Hello guys, welcome back to Viral 263 apo patinokupai nyaya dzinenge dzichiitika mumativi mana enyika yedu yeZimbabwe. So guys, I just want to thank you for your continued support. We are now on 5.4 kilo subscribers and this is just great. Kana wanga usati wasubscribe, may you please do so. May you please subscribe to my channel for more updates on Zimbabwean news and trending issues on social media. So guys, nyaya ndinayo muzuva ranhasi inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza. Pane mukomana anga achirekodha video ari mubhazi, achirekodha video bhazi richimhanya zvisingaiti and vanhu ava vazoita tsaona nebhazi. Guys, pafiwa, zvinhu zvinorwadza, inyaya inorwadza. So ndichakusiyai muchiona video racho, then mamwe mapictures muchaona kuti anenge asinganyatsooneka nekuti anenge avharwa neYouTube since achiita go against mamwe community guidelines eYouTube. So guys, I don't know kuti manyawi here kana kuti muyarudzi wasimuka mukati menyika yedu yeZimbabwe. Madriver emabhazi are now reckless. Tarisai driving yanga ichiitwa apa guys. Anga achiita kunga arida kuovertaka, kuita kunga arida kuita sei hameno, hazvisi kunzwisisika. Zvakosta upenyu hwevamwe vanhu. Zvisinei hazvo, ini ndinoda kungoti kune avo vafa pachiitiko ichi, mweya yavo ngaizorore murugare. So guys, ndiro video racho iri, ndofunga muri kungozvionera, saka ndichakusiyai muchiriona. Until we meet again next time, it's a goodbye for now. Feel free to comment down in the comment section about your views. Apa lagi?